Mudzi. Babaru vandu vangu vachingengadudza ngoma. Saka tine vatendi. Pano pachechi yeMethodist. Vanopinda pamuti uri kuona kuseri uko. Tikati aiwa kana mapedza kereke mozodarika muchituro. Chimbotaura imi. Muchindiudza kuti kuna kuronzi kwani. Hamusati mambotaura. Pano ndo panonzi Pakaitano village kana kuti Chiwaka. Church ichinzi Karonga station yeUnited Methodist Mudzi West. Amen. Mungoonawo zviri panapa. Pane wabvuyi, pane youth, pane rukwadzano, junior, nevari kuwaka. Amen. Unudyi kupera. Morari chete chete. Morari. Tiri kuzwa kufara hatisi kukwanisa. Tiri kuzwa kukomborirwa kufara nezvatakaitirwa newazodzwa waMwari. Toti wati wazodzwa waMwari. Amen. Wakatiitira chiro chakanaka kudai. Mufunge Mwari wanobvisa marombe kubva muguruwa. Takabviswa muguruwa isu kwakusimudzwa kuwawe pamusoro soro. Makaita henyu
wakaronga program iyi makaita henyu wakakomborerwa nomaoko anotambanudzwa wanonzwa kuchidaka-daka chekuti kuno wanotambura takanga tiri wanotambudzika tichitanga kupindira pasango tikadzingwa tikatanga kupindira maklasi tikanzi tibvise rendi yatanga tisingakwanise kubvisa. Nhasi uno kubudikidza kwakuona wakatiitira chipo chechechi nhasi uno chechi iri kupuraswa honai chokwadi nhasi tatadza kuwanda nonyaya yekuti pane rufu pamhiri apo vanhu wazongouya hawataiwa hatingarege kuenda kuchechi regai washoma iwawo tingoenda tichibva pano tiri kutenda kurufu asi tiri kutenda nokuti makatiitira chiro chakanaka tiri kuti tiswere uyu unoziva munongoziva ukatengerwa chiro chinyowani usina kana bhutsu kwakungonzi bhutsu idzi dzakanaka gogo dzinofambika nadzo zvakanaka tiri kunzwa kufara muri nemuridzo ichokwaditimbona frandi yaplastiwa ichokwadane ichokwadi mwari variko namatari mwari variko namatari mwari variko ichokwadi mwari variko Pinda mchechi utanga yako mbele ukitora ndinotora ane mashoko asi tinotaura kuti tiri kufara tinotenda nechipo chakanaka toti Mwari veropafadzwa varopafadze mhuri yose varopafadze vana vavo varopafadze nekunyangwe nekudzimba dzavo nebasa rakanaka rokuwaka imba yekuti Mwari varumbidzwe vari mairi. Ndiri kuti kunesi veKaronga station Mwari vatigonese kushandisa imba nemazvo. Mwari vatigonese kuti tisarovha nekuti pekutohwanda taanapo taimbogara tinaiwa nemvura torega kuenda uchechi tichiti nhasi kuri kunaya kana kuti kwapisisa. Zvino unongofamba kubva kumba kuchiri kuseni wopinda mimba yaMwari kutsva huchu
ine mawindo akanaka akawanda ekuti ventilation inenge iripo. Hapana zvokuti ndiri kupiswa kana kwatonhora tovhara mawindo totonamata tirimo. Mwari vakanaka, Mwari vakanaka. Ngativarumbidze, ngativakudze, tichirangarira chipo chakanaka chitigonese kuti tiitewo zvakanaka. hatigambo tichibopindawo muchechi umu onawo mukati tichitenderera. Church St. Mary's United Methodist Church iyo takavakirwa nemunhu akashaya zvake. So happy pataipindira zvataurwa kare zvese, but we are so happy kuti takomborerwa ndiMwari. Chedu kungoyozonamata chete, asi tinogona kuoneka tichiita wikipa. Vanhu vese vari kufara vari pano nezvakaitwa izvo. Toti chisuwa kuti akaita izvozvi asi sipo nesu, asi Mwari tinaye panapa. That's why tese tiri kufara. Tine vanhu vari kutivakira vatiri kutamba navo pano, mabuilders nasisi chema vari kutibatsira pano, vanodawo Mwari zvekuti ndo vatimotivheta kuti uyai timbofara. Mabiko achazoitwa, I hope tichazokoka. Panenge pana vanhu vakawandisa, ndiyo chechi yedu yakakurisa. Vanhu vachona tiri vashoma, asi let's hope nekuuya apa ndiyo pulpit yedu ichazoratsvakwa zvakanaka.
chibuno chaizvo